Ndipe vaGalatia 4 verse number 1. Ita kuti vaGalatia 4 pa 1. Zvandinoreva ndezvokuti kana mudyi wenhaka achiri mwana, bata pakunzi mudyi wechi wenhaka nepakunzi achiri mwana, haana kusiyana nenhapwa. Saka zviri kunzi kana mudyi wenhaka ari kuda kuwana inheritance yababa, ari kunzi kana achiri mwana akafanana nenhapwa. Saka vanhu ava vari kuenzaniswa, kureva kuti vazhinji venyu mimi hamuchadi deliverance, you just need to grow up. Vazhinji venyu hamuchadi kukastwa kunzi fire in the name of Jesus, you just need to grow up. Because Mwari vari kuti ndakakupa zvese, the inheritance is yours, but you are still a baby. You are 40 but you act 15 years. Now uye kuti hauna kunzwisa chinonzi umambo hwaKristu chii. Saka une mota nedzimba nezvese zvako iwewe, but zviri kushandiswa nenhapwa. Kusvika zuva rauchazoti wakura, wadecide kukura, ndo pachazouya these added things. Saka kusanzwisisa chinonzi umambo hwaKristu kunokudileya, unoramba uri mwana. Haana kusiyana nenhapwa, kunyange hazvo ari muridzi wezvinhu zvose. Heish, scripture inorwadza. Uri kurara uine nzara but kune bhekoni dzako dziri somewhere. Uri kufamba netsoka but kune mabhenzi ako ari somewhere. Chakonzeresa ndechekuti wadileya kutsvaka chinonzi umambo hwaKristu. Zvoita kuti the added things zvose zvozotevera ndezvako zvinononoka kuuya, zvoshandiswa nenhapwa iwe uripo. Checha haisi kundinzwa inini panapa. Checha hamusi kundinzwa. Une dzimba dziri uko kana une mastands, une pfuma, but zvanonoka kuuya because uchiri kubehave semwana mudoko. Bhaibheri robva rati ndezvako but zvinouya kune munhu akura. Tiri kunamatira kereke ikure pakutsvaka Mwari. Kereke ngaisimuke itsvake Jehovha. Bhaibheri rinoti tsvakai Jehovha achawanikwa. This is your season to rise, but you are delaying your miracle. Hakuna chinhu unozati vazhinji venyu papapa kune vamuri kuitisa mari, imi musina mari. Kune vane mashopu vamuri kuitisa mari imimi musingaiti mari. Saka iwewo ndiwo unoshanda, iwewo kowa. Tsvakai Jesu achawanikwa. Bvunza neighbor yako, uri kuuya kuchechi kuzotsvakei? Hakuna chinorwadza kunzi unonzi grow up iwe wakura. Zvinorwadza, zvinodzimba unoti wandijairira iwe, wandijairira. Grow up. Tell your neighbor, grow up. Ndinokunamatira. Zvakudileya kunzwisisa the kingdom wakaipa asina simba. In the name of Jesus, I pray for you. Every benefit of the kingdom is coming to you in the name of Jesus. You are not hearing what I'm saying here. Ndiri kudeclare kune munhu ari kunenzwa pano. My benefits anouya nekutsvaka umambo hwaKristu ngaachiuya kwauri. In the mighty name of Jesus. That my benefits anouya nekutsvaka umambo hwaKristu ngaachiuya kumaoko ako. Kana dziri dzimba ngadzichibatika. Kana ari mabusiness ngaachibatika. Kana iri marriage ngaichibatika. Kana uri hutano ngauchibatika. Ndinoprofita kuna ari kunenzwa here masikati anhasi. Every benefit of the kingdom that you are supposed to receive, I decree and I declare, receive it in the name of Jesus.